ZANU-PF praise singers pushing for Mnangagwa's third term. VP Chiwenga said, azvipere mushe toona kuti panapa the ruling party yonzi yava kupreza vakomana vaimbi vamoziva mageto youths vese vamoziva vari ngonzi vari kupusha kuti kwese kwavari kuimba kana kuti kwavari kuenda kumashows anga chiti 2030 Eden ngaripo kumafanzi avo vari kunzi vakomana vo vakupraiziwa. Sandapinda mashuka nokudanyugwa panapa nodibva subscribe like turn on the bell icon. Timina munomo yugwa muchinzi ZANU-PF member advocating for President ED Mnangagwa to extend his presidential term beyond 2028. Fear repercussions of a few new regime, a political analyst said. Although Mnangagwa has dismissed the idea of prolonging his rule beyond the constitutionally stipulated 2 terms, some ZANU-PF members are pushing for him to stay at the helm of the country. Several provinces and ZANU-PF organs are throwing their weight behind the octogenarian with slogans like 2030 Mnangagwa wanenge vachipo and 2030 Mnangagwa will be still in power, dominating the ruling powers events. Political scholar Ibo Mandaza, speaking in an online space organized by the Zimbabwe Council of Churches (ZCC), said, "I do not believe Mnangagwa will go through an extension. He knows the pitfall, the dangers, the landmines if he tries to pursue it. So he is just testing the waters and likewise." Domashukwa tiri kuona kuti aiwa in the movie yatiri kuona kuti in the long run mutungamiri wenyika anoti aiwa inini third term ndauda kunozorora ini tauda kuti vamwe vatopinda zvaakataura muno munyika yeZimbabwe vanozvitaura pamwe chete nekuchina, but as we can see now kuti kune vamwe vanhu vakaita se-youth league nemamwe maprovinces that are pushing for his third term. Toona kuti panapa toona masingers akunzi ava kupraiziwa, vamoziva kuti vaimbi vane influence vanoita kune vagari venyika yeZimbabwe vakunzi aiwa those singers vari kupusha for ED 2030 they are now being rewarded. Mutudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa an extension of power iyi nayo yatotsviridza yatonetsa. Pinda comment section medu, musana kusubscribe, like, turn on the bell icon.